maita henyu adikani mufaro wangu kusangana nemi zvakare vhiki nevhiki. Tinokutendai nekuti sarudza. Isi tinoti ndokugona ikoko kutandadzana nesu tiri muchirongwa Mike Samba Show. Umo matinotarisa nhuna. Zvatinotifadza nhuna dzedu zvese tinozvikurukura pano. Asi tinoremekedza kusiyana kwemaonero nemafungiro nematarisiro. Zvino kana tasiyana nezvamunofunga, aiwa hamugumbuke, isa hatigumbuke, ndiko kufamba kwechirongwa. Nhasi tine chirongwa chinopisa-pisa, kugona kuzvirapa hunge wabvuma kuti ndapfotsoka. Takamborasika, tinomborasika, ticharamba tichirasika. Zvatinofunga semhuri dzedu, seZimbabwe, senharaunda, kuti apa takarasika apa. Kuzvatakatapawo zvimwe zvisinei nesu, zvataakutoona kuti zvatakatapa kunanangana zviya zvotivhiringidza. Chiregai ndirege kutaura zvakawanda. Regai ndikutendei nouhwando hwenyu. Ndoziva kuti mauya makamirira vakasiyana-siyana, makambani enyu, mabato akasiyana-siyana kwamunoshanda nei. Tinotenda tine vana vedu vechikoro vekuUZ vari pano, vekuKosa vari pano, nevamwe vese vakadaro-daro. Tinotenda shamwari dzedu dzinoramba dzisingotirangarira tichidzoka. Regai ndipe nyanzvi dzedu kuchikuva vazvisume kwatiri kuti ndava nani, vanobata sei. Ndotanga namai vari pakati. Makadi zvenyu vateereri, ini ndinonzi Muchaneta Chimuka, ndiri mutori wenhau webepanhau rinonzi Kwaedza, rinotsigira tsika nemagariro evanhu vatema, tichishandisa mutauro wedu wechishona kunyanya. Mashoko makukutu ayo. Mazvita Dr. Chisamba. Makadi vateereri nevatariri, ini ndinonzi Temba Nzounenda, kana kuti baba atapiwa setsika dzedu dzinongoti kana wave nekamhuri unodaidzwa nezita remwana. Ndinoshanda neboka rinonzi Varume Svinurai kana kuti Vhukani Madhodha Men's Forum, kwatinoshanda nevarume nevanakomana kuti tizame kutwasanudza hunhu nemagariro. Tinokutendai nebasa rakanaka. Ini ndonzi Sekuru Mazorodze, ndiri wetsika nemagariro, uye ndinoziva kuti musha une vanhu vakuru unodziya, kwete kudziya kumira kwekunze, asi kubatwa kunoitwa nyaya dzomusha iyoyo nematunhu iwayo nenyika iyoyo. Mashoko makukutu arikutaurwa naSekuru nai. Musha une vakuru unodziya. Ndosaka muchiona kuti kunyange padzinhamo munonzwa vanhu vachiungungudza vachitambura kunzi mbuya vashaika. Unzi vanga vaine makore mangani, unzi 97. Zvinova mwamaza anonzi aiwa vanga vaperawo kava-expire. Asi isusu mutsika nemagariro munhu apere, nekuti mumvuriwo tinoramba tichingodini, tichingouda. Ndakuda kutanga newe Delight. Tinoziya zvimwe ka zvatinenge takapfutsoka takarasika, tati kugona kuzvirapa, kubvuma. Ikoko tinoziva kuti tine matambudziko akawanda nekuti kuri vamwe vasingabvume pawatadza. Ukangotaura chinonzwa ndandichizviziva. Ini ndozvana ndichitoda. Ai ndandichizoti zvakati. Toda kuti toita sei kuti tinge tiri vanhu kwawo. Mazita Mike Samba nechirongwa chatiri kutaura ichi chekugona kuzvirapa. Regai nditi tichitaura chirongwa ichi zvoto zvine mazera. Tichataura kuzvirapa nekunzwisisa kwatinoita nekuberekwa nepatave izvozvi. Asi tisati tatanga kuparira chirongwa toda kuti tibvise hunhu hwechinya nehunhu hwemusesepende, nekuti iroro dambudziko niye kuti haukwanisi kuzvirapa kana usina kutambira kuti apa ndaita ronda. Ndotanga ndichiti kune kapuka kanonzi kodzero. Kapuka aka kari kutadza kubatwa mune zvakanaka. Ndiye muridzi wemusha anodzidzisa imbwa yake kudya mukaka muswa inoshayi inomuruma. Ndaiti zvakanaka kuti kukopoka takaita tsika dzekunzi ndine kodzero dzangu dzakadai dzisasirirwe padumbu asi dzinyatsokutaurwa nekutsanangurwa mune zvakanaka. Chechipiri, kodzero dziya tadzipiwa isu vari kusumudza nyika isu. Kodzero tikasadzipiwa mune zvakanaka Mike Samba dzinotiwondonga. Saka gai nditi nyaya yedu iri pazvidimbu zvitatu. Chekutanga ruremekedzo rwakaendepi? Chinonzi ruremekedzo runopiwa sei? Kana chiti ruremekedzo runobva kuvakuru, runobva kuvadiki richiswa kuvakuru, asi vakuruwo zvakare vane ruremekedzo rwakaza kuti pawandiremekedza ndakudzosera ruremekedzo urwu. Chechipiri ndechekuti dzidziso iri kutambirika here? Dzidziso ndiyo yatagarira pano. Chechitatu chinonyanya kukosha Mike Samba, pane zvose zvatiri kudzidza, pane zvakaipa, kwete kuti zvakabva zvakaipa, tisi takazviipisa nekuti takazvibatira padenga, hatina kubvuma kuti zvitivake zvakatipfukudza. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Munoziva ndo zvinotaurwa zviya zvinoimbwa namukoma Mutugudzi kuti zvinopasa manyemwe. Mukaona vana vedu vezuva ramangwana, venyika yamangwana Sekuru vachigona kutaura kudai, tinoreva kuti kwamangwana kwakanaka. Kwete vamwe vaya vanoswera vachinwa krango. Nanditika ndombouya kwauri Nhengi Temba.
Kuzvirapa kwakanaka paichisamba, asi tisazoite senyoka yakarebesa inozodzoka yozviruma, kana kuti munhu anozvibira muhomwe yake yebhachi yemukati nekuti rangoenda nekuseri kwemumwe. Tinoda kuti tichibata tonyatsoitsetsenura, todi tsika dzatakatapa kubva kune vamwe dzakati wandei, dzedu dzakati wandei, hatingadzipedzi dzose, asi tichabata shoma dzinoita kuti kana uchizenge wasangana neimwe isina kutaurwa unotoona kuti ndo zvimwe zviya zvairehwa izvi. Vakambotaura vakati kana uchinge waenda kuRome ita zvinoita maRoma, asi takazodzoka toita dambudziko rekuti vauyi pavakauya kuno zvichida kutangira kuna Vasco da Gama nanani vaya, pavakauya havana kuuya kuzoita sevaRoma. Vakauya vakabva vauya netsika dzavo, ndobva vasvika ndobva vadzisanganisa nedzedu, ndokuchirabha dzedu hadzichaonekwi. Isusu vacho neutera dzedu takutodzidini, takutodzituka. Chekutanga ndinoda kutaura nyaya yewanano. Takanga tine tsika yewanano yaiti vanhu vanowanana vematongo kana kuti verudzi rumwe chete. Asi nekufamba kwenguva neiyo yandataura kune inzwi randisingakwanisi kutaura nechishona rinoti globalization. Globalization rakadzora zvakungoreva kuti nyika yose yakunge dunhu rimwe chete. Ndo zvandanda kuda kuti taakungoita kunge tinoshedzerana, zvinoitwa uko zvoitwawo kuno, zvinotambirika uko zvotambirikawo kuno. Nyaya iyoyo yaita kuti tinofanira kutambira zvekwevamwe ivo vachitambirawo zvekwedu, asi tine masimba akasiyana ekuti zvavo zvinogona kutambirika kuno zvedu zvigotadza kutambirika kupi ikoko zvovhiringa tsika dzedu. Taive nemawananirana ataita ipapa naiwe Temba, hakusi kuti isusu tinenge tamhura here dzedu tsika, nekuti chaunobata chaunosimba nacho unofanira kufa nacho. Ndosaka ndati nehutera kureva kuti takasanganiswa nevanhu tikabvuma kusangana nekurasa zvedu. Saka ndiri kuti nini, taive nemawananirana ataita ekuti munhurume nemunhukadzi vakawanana aipembererwa pachivanhu chedu. Dziya vamwe vanoti mhururu, vamwe vanoti chii, watove muchato iwoyo. Iko zvino takaunzirwa imwe michato yakabva nekoko, asi yanga yakanaka, asi matorero atakuiita yabva pakusimbisa sungano yevanhu vaviri, mhuri mbiri kana kuti matunhu maviri, yave yatinoti security yekuti umwe munhu akupinda mazviri kuti ndisazosarawo ndisina chandinacho pandinofirwa nemumwe wangu kana kuti patinosiyana. Mota yangu, imba yangu. Izvozvo ndo zvimwe zvezvinhu. Kozouya nyaya yataurwa naDelight, nyaya yekodzero. Nyaya yekodzero tinoitarisa tichiti kodzero yemunhurume yemunhukadzi, toitarisa kodzero yemunhu nje, toitarisa kodzero muwanano, totarisa kodzero kumabasa, totarisa kodzero munzvimbo dzatinogara. Zvinhu zvese izvozvo tine magariro ataita, asi zvakauya zvikasanganiswa. Zvane umwe mutarisiro watinoita. Ndizvozvo ndakuita sendokugurisira, ndicharamba tidzoka kwauri senyanzvi yedu rikatimbonzwa vamwe waparurewo. Mucha sevanhu vemuZimbabwe tiri vanhu vanoshanda nesimba uye hatigari panzvimbo imwe chete. Tiri vanhu vanowanikwa munyika dzese tichifamba famba tichizama kushava kuti tiwane kurarama. Saka munzvimbo dzatinopinda imomo tinodzidza tsika dzakasiyana siyana, dzimwe dzakanaka, dzimwe dzakaipa. Dzimwe tsika tinodziwana paruzivo rwezvino atoti masaisai paindaneti kana pamaterevhizheni, patinoona mararamiro anoitwa nevamwe vanhu kune dzimwe nyika. Zvimwe tinozvidzidziswa muzvikoro nekurava mumabhuku. Tsika kune dzimwe nyika dzakanaka kuti tinge tichidzitora nenzira yakanaka, asi tinofanira kudzipepeta tichirarudza dzakanakira raramo yedu. Uye zvatifaniri kusiya tsika dzedu isusu sevanhu vatema, nokuti tine dzedu dzatinoona kuti kwati nadzo, nokuti vacho vatiri kukopera vane itsika dzavo ende vanoziva kuti vanodzifambisa sei kuti dzifambise upenyu hwavo zvakanaka. Topase muenzaniso kuti vazhinji vanogadzira mafuta aya anotsvukisa ayaya. Kunyika idzodzo tinoona kuti tikazviongorora tinoona kuti vanhu ivavo vagara vanhu vatsvuku, but vari kugadzira mafuta ekuti isusu vanhu vatema tinge tichitsvuka kunoku. Sei ruri rudo rwavo here kuti isu tinge tichitsvuka kana kuti nokuti vamashandisi. Saka
Saka ndipo paya patinozoona dambudziko rokuti muZimbabwe takuita dambudziko rezvirwere zvegomarara. Ndizvozvo tinozvitenda zvikuru. zvikuru. Mafuta ekutsvukisa. Chikafu chedu chacho hatichakwanisi kuti tidye sadza upfu hwezviyo. Ticharamba tichidzoka kwamuri senyanzvi yedu katadzoka muchikamu chinotevera. Ari kutaura nyaya yeyellow bone. Muri kumboona kana mukatarisa misangano vanhu vese vatsvuka. Kwana Mai Kennedy vakazoita sei nana Baba Johnson. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita yenyu adikani tiri muchirongwa maisamba show umo tiri kutarisa kuzvirapa. Zvatinoona unoziva ukazvitarira wega uchizvitsura wega muchitsura navana vanyamunhu munharaunda yenyu munopinda kubatsirana pane kuita sekutukana. Nyanzvi dzedu nevamwe vataura vasumudza zvakawanda. Muchapedzisira kubvunza kuti vari kumhiri kwemakungwa uko vakatsuka kare asi vari kugadzira mushonga yekuti vanhu vatsuke kuno. Hanzi dzavo itsitsi here kana kuti chii? Kana kuti vanoziva kuti tinongoita sehoto tinotedzera zvese zvese. Sekuru, patakarasika ndepapi, patakanakawo tepapi? Regai ndiyeuchidza vatariri kuti nyika ikapambwa zvinhu zvikuru zvinokanganisika zviviri chete, tsika nemutauro. Saka tsika hungu ava vakauya vakatibatsira zvakanaka zvavakatipa. Mafambiro ari nyore ukuthi unobva nhasi uchisvika kuBed Bridge. Mafambiro ari nyore kuenda kuna ana Mapfungausi kana kuVic Falls. Zvose izvozvo nokuziva kunyora nokuverenga nokutaura nomwe munhu usingatambisi nguva kana usingarasikirwi nenguva nemari. Asi ngatichiendai zvavakatikanganisira zvikuru. Vakatisuka pfungwa tikarasa chitendero chedu chomuZimbabwe. Tsika dzomunomu takarasa. Vakaita futi kuti tizive simba. Vakazounza nyaya yekuti aukada nababa mukuru vakauya imi mauraya mbudzi kewe vakadya vakauraya ng'ombe wani nevana vavo vakadya. Vakasiko kutipa mazano asingaiti kuti mhuri dzedu dzimire. Vazhinji vari kuti madzitete akusina. Indakabvunza kuti kwakungoberekwa varume here vanhu kana kuchiberekwa varume namadzimai vana vatete variko. Vonai kurambana kwakura kudarika kugara vanhu vari vese zvataita isu nana Mai Kawenda nana Mai Chisamba. Misoro yesu yachena tikashedzana tikatadzirana tinogara pasi. Saka vawi vakauya vachiti aiwa ikodzero yako usataurirwa zvisina basa izvozvo. Vanhu vanokangana kuti kodzero ine peinoshanda. Pamwe inoshanda kubasa haishandi kumba nokuti kumba kune mafambisirwe emhuri ane tsika dzenyika ino zvokuti unoziva kuti musha unonongedzwa zita rababa nomutupo wababa ivavo kuti uzoita musha. Saka kana tikasazvibata isusu kuti takaita mutevere gomo rokwabhumuri takasiko kurasiswa zvedu tikanzi chititeverai zvedu isusu izvo zvavo izvozvo isu tabva tabatira tsika dzedu parutivi sehomo yomukaka. Mashoko makuku tautaurwa nasekuru. Zvino muri kuona kuti panyaya yatiri kukurukuraka taakuita tezvirema-remwa vazhinji vedu nekuti tsika dzacho dzevatorwa hatidzigone. Hatina kudzibata sezvadzinokodzera. Dzedu takarasha. Hatichagona kudzinyatsodzitsvagidzira kuti tidzione kuti dziri papi. Kune zvakawanda zviri kuitika. Tozvirapa sei? Togadzirisana sei? Maigondongwe. Kuzoya pana Mazvita. Nyaya muri kubata pano ndo inofanira kumisa chinonzi nyika. Ndo chinhu chinofanira kutimisa kuti tizikanwe kuti vekuko vekuZimbabwe ndevapi. Kuchipatara uko kunonzi kunogara vai varwarisa vai vanonzi high dependence unit. Izvozvo ndo zvaita nyika mukati metsika nemagariro edu. High dependence unit kunotoda nesi anotogara aripo nekuti anytime anogona kunzwa kunzi munhu hapasisina. Tikasaramba tichitaura matauriro atiri kuita totozonzwa kuti hapasisina Zimbabwe yaunotaura kuti Zimbabwe unogona kuita chiChina unogona kuita muNigerian unogona kuita nepamusana pekuti hatisisina zvedu chaizvo chaizvo. Kunyange kumakereke wakuona kuti vanhu vakasa panoroorwa munhu vanoroorwa pachivanhu chedu. Vanatete varipo zvese asi unozoona munhu anonzi kana mudzimai wakaita pamuviri asati aenda kundochata kuchechi hanzi watadzi
vakatadzira Mwari vatadzei ko musi wavakanga vakagarana natete kwaiitikei zvimwe zvinhu izvi ngatimbozviongororei inyaya yakareba inozoda kunyatsotaura asi vanhu tiri kurasa tsika nemagariro edu endi Zimbabwe ikasanyatsomira zvakanaka nevanhu vakaita semimai Chisamba mukanyarara munenge matikanganisira mazvita. Ndoenda pana Nelson, mashoko makukuta arutaurwa naamai kuti zvimwe zvinhu zvedu tiri kuzvikanyanisa. Zvambotaurwa naTemba zvakare kuti hongu michato iriko asi michato iyoyo yesecurity yekuona kuti zvinhu zvakafenzwa zvakadini yakaunzwawo nesu zvakare toti patsika nemagariro murume nemukadzi vakashandira upenyu nevana vavo. Kana vana vabereki vaivafa isi takutakura zvese, baba mukuru tora izvi, vana tete tora izvi. Ndo zvimwe zvaakuita chitsotsi chapinda muvanhu vedu. Ndo chaakuita manje kuti aiwa munhu wese kana chichata anoda muchato unochengetedza kuti kana akafa vana vake vanosara vakamira nezvinhu. Saka isusu hatidi kurasa tsika dzedu, asi tsika dzedu dzikapinda noukopo-kopo dzinogona kuita sei kukundwa nedzimwe. Asi mashoko akanaka ari kutaurika iwaya kuti kana toenda kumasangano edu ngatirege kuti mwana akakanganisa kutaura zvavaitwa namai Gondongwe kuti akadarika mutemo. Kana aroorwa magashira pfuma ka ameno pamwe imwe nyaya ingade kuzokurukurwa rimwe zuva munoiona sei vadikani. Mwana aroorwa wagashira pfuma, vana tete vaenda kunomusiya vaita zvirango asi hasati achata adarika mutemo sei. Nelson. Ndinotenda mai Chisamba, regai nditaure zvishona zviviri zvandinonzwisa kuti zvinobata panyaya tiri kutaura. Chekutanga kune chinoti mbudzi kudya mufenje ufananyina. Chechipiri kune chinoti hakuna huku inodzikama ikadimburwa musoro wesiwa iri mhenyu haidzikame. Ende patinotaura nyaya dzetsika kazhinji tinonyanya kuenda kune vechidiki ndo vari kunyanya kuuraya tsika dzedu. Asiwo vechidiki hatigone kudzikama kana tiri huku yachekwa ikasiyiwa isina musoro. Kana chiti yasiyiwa isina musoro ndiri kuti vari kutanga kuparadza tsika dzedu vabereki vedu. Tiri kurarama tisina vabereki, vabereki havachagari mudzimba. Vana baba vari kupi? Vana baba havacharemekedze mhuri. Sekuru vataura zvakanaka zvikanzi kana pamusha pakaita mukuru panodziya. Asi vana baba havacharemekedze mhuri dzavo, kwakunzi vana baba vavakomana tafanana. Ruremekedzo rwemhuri rukadzoka panzvimbo. Mashoko makuku tarutaurwa nevana vedu mufunge zvinorwadza moyo nekuti ngatimbotorai sezuva remusi wechishanu. Baba vanenge vachiti Hoza Friday. Chikomana chavo chine makore 10 chiri kuti Hoza Friday. Vakuru vanoda kuita vadiki, vadiki vanoda kuita vakuru. Ko zviri kumbofamba seiko? Vana baba ganda rimuri muno. Vana baba vakuda kuita vakomana. Munozinza kana idzo munototi kana iri Friday iya ngatimboenda zvedu pa Friday ka. Hatisi kuti vanhu ngavarege kufara, hatisi kuti vanhu ngavadini. Tinoziva kuti tine nziyo dzedu dzinotifadza dzinodi baba havauye kana kumba pamwe kana kuye kuimbwa kunenge kuchinzwa kana pari pedyo nemabhawa pai motonzwa variyo baba vari pamberi kuti aka kanjiva aka kazodini dika iwo baba venyu uya tinzwe ganda. Ndinofunga ndinogara ndichitaura ndichiti chirungu chakanaka asi chine chirungurira. Nokuti chinoitika patsika dzedu tinofunga kuti ndedzechirungu hatizivi kuti dzinopera sei. Mukatarira tsika dzedu dzaparara, vazhinji panofiwa havatombozoziva kuti munhu anovigwa sei. Vakungomira kudirectwa uya netsika yekumusha kwake, uya netsika yekumusha kwake, zvokuti kuti vati vane tsika yavo havana. Regai ntaure nchiti tiri kuregedza even kuzvidzidzisa mumachechi tichiti culture ndezvemadhimoni. Asi regai nditaure nhasi kuti harisi dhimoni kudzidzisa munhu tsika. Isusu vabereki I think ngatichiisai mitemo mudzimba dzedu, iyo mitemo ichabatsira vana vedu. Inini baba wangu anga vari mufundisi. Andairara ndisina kuita memory verse ndisati ndarara. Nanhasi ndinogona kuzvitaura ndakamira panapa ndikokutaurira Genesis yese nayo ndikufamba nayo. Nokuti ndakazvidzidziswa nababa vangu. Neniwo nhasi ndinodzidzisa mwana kuti handimhoreswe wakamira gara pasi. Hakuna munhu anoona nhongo yangu iyi. Asi ndakatozvona zvakabatsira nokuti dzimwe shamwari dzavo dzinouya dzinogona kuuya dzongoni mhori hai ndinoma ndakamutarisa anobva atodzwa shamwari zvautoirasa mudhara hakudairi. Saka izvozvo zvakutovabatsira kuti vachidzokerawo dzimba dzavo vakutodzidza. Saka tsika dzatiri kufunga kuti vana vachadzidzidza tisina kudzidzidzisa hadzikwanise kuwanikwa tsika idzodzo. Ngatitange isu vabereki mwana uyo ataura akati musoro wacho inonzi the head of the house iri kutadza kulidha musha wayo. Mashoko makuku tari kutaurwa iwayayo. Baba
baba Gandari vataura nyaya imwe yatisinganyanyotarisa. Munozoisi patanga tichakura kwainzi hamuridzwe ngoma muchechi, hamuridzwe hosho ndezvemadhimoni. Asi ndezvemadhimoni here zvakazobvepi? Ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita henyu vadikani, tiri muchirongwa maisamba show umu tiri kutarisa kuti zvatinofanira kuzvirapa ndezvipi, zvatinofanira kuzvigarisa ndezvipi. Takapfotsoka tikarasa zvimwe zvinhu zvedu zvinotibatsira, asi ipo pakutapa dzimwe nguva tinotapa zvisingatibatsire. Ko zvavanotapawo kuno zvamunoziva ini neni kuti kana mukaenda kuAmerica kana mukaenda kune imwe nyika munonotaura kuti izvi zvakabva kuZimbabwe izvi tinazvo here? Ko kana tisina sei? Ndouya kune muroora uyu. Vanhu havachakudzani mudzimba umu nenyaya yechindaroyiwa. Maprofita vanhu vari kuwanza mudzimba umu, n'anga vanhu vari kuwanza mudzimba umu. Saka ndo zviri kuuraya nyika yedu, tsika nemagariro, chindaroyiwa. Mashoko echokwadi. Handiti muri kuona zvaari kutaura? Zven'anga zvamuri kutaura izvo zvakagara zviri mutsika dzedu nemagariro, asi hakwaingoendwa kung'anga kuti atora kazambia kakaenda abudachi. Zvanga zviri zvinhu zvaitoitwa neurongwa hwemhuri pasina anonorehwa ikoko. Zvino vanoda makuhwa nechindaroyiwa ndo vanongomhanya. Ndomboya pauri mucha, uri kuiona sei nyaya yedu? Tsika dzekune dzimwe nyika dzatinotora ndinoona sokuti dzakanaka, kana asusu chinozoipa mashandisirwo atinodziita isusu kana tava kudzishandisa isusu munyika medu. Semenza zvanga ndachitaura uya yekuzorwa kwemafuta ekutsvukisa. Ndori neshamwari dzangu dzandaenda nadzo kuSouth Africa dzakadzoswa pabhodha, vakataswa mapasipoti avo vakaonekwa zviso zvavo zvakasiyana. Complexion yavakanyora kuti ivo vari brown complexion, vanga vava yellow. Vakanzi hamusirimi. Saka zvinogona kuunza matambudziko. Vakata makosi kuti vakakwanisa kudzoka futi kuZimbabwe havana kukwanisa kunotenga zvavaida kutenga kuti vazotengesa munomu. Uyezve zvinounza zvirwere zvegomarara. Sekutaura kwandani chiita kuya. Uyezve pane dambudziko yekuti inini semudzimai wechidiki handiti ndaroorwa ndapinda mumusha. Unoona svika vatezvarwa vachitaura kuti hapana pazve kuti uri muroora hatizviverengi. Tongokutora semwana. Usafugama zvako muroora, usanti mhorese zvako muroora. Nokuti ungori mwana. Mugumisiro wazvo ni tarasa tsika dzokuti ndokwanisa kufanira kukwazisa vatezvara vangu ndakafugama handiti chiita ruremekedzo. Saka mugumu wazvo ndakuti achiramuna navatezvara ndo pamunozonzwa nyaya dziya dzokuti vatezvara vamitisa muroora. Hanzvadzi nehanzvadzi vaita makuna vaisana pamuwiri. Vana vasikana nevanakomana vakungonzi rarai murumu 1 nokuti ndo chirunzi chachirungu. Asi pasi chigarita zati kune imba yainzi nanga, kune imba yainzi gota, vanakomana vanorarama vega, vanasikana vanorarama vega. Asi ko zvino ndichirungwadza ngorarai mudining muchiona TV imomo. Zvinoitika imomo mabereki makarara munozviziva here? Vana vanoona mafirimu vakuziva zvemberi. Saka idambudziko guru kuti kana chitora chirungu chakauya nechirungurira, ngatiedze kupepeta zvakanakira chirungu nezvakaipira chirungu. Seminzatso zvakanakirawo chirungu inyaya dzekuenzaswa kwetsika kwemikana kumadzimai pakati pemadzimai nevarume. Iko zvino tine madzimai akwanisa kushanda mabasa akafanana nevarume, vanokwanisa kuti mapiloti vachairi vendege zvakasiyana siyana. Asi kare madzimai aingonzi ngavagare mudzimba vakamirira vana baba vachishava. Asi mabatira atinozoita isusu kana takushanda semadzimai mumabasa, takutotora soti kana murume akanga agumurwa basa hasisiri munhu, ndakutomutora serombe, ndakutomutora senhapwa. Asi varungu chero vakashanda anokwanisa kuriritira mhuri yake ari mudzimai achiriritira murume wake zvakaenzanirana. Murume kana akasita magatsi simba rekuti anokulema maintenance yokuti ndimuriritire, hapana chinobuda, zvizhinji zvakuperera kumataredzi mhosva. Asi zvinhu zvinofanira kunge zvitorwa nenzira yakanaka sekuenda kuna natete, kunge vanhu vachirayirwa nokuva neruzivo kuti chirungu izvi zvachauya ngatishandei. Madzimai tapiwa mikana ngatiregere kutora varume vedu chivatorera pasi, nokuti kune nyika idzodzo vakadzi vari kushanda asi vachiita midziyo yavo yakanaka vachiritira mhuri dzavo zvakanaka pasina mashoko akanaka. Izvozvo zvinotivaka. Murume wako anongogara ari murume wako, mukadzi wako anongogara ari mukadzi wake. Pane chimwe chirongwa chatakamboita pano, pane murume umwe akati amaisamba ina handidi zvangu kuchengetwa nemukadzi, nekuti ukachengetwa nemukadzi ijeri kana kubasa unenge uchingotaunza havasenze ipo pai ndii ndiri kubvisa fizi yevana, ndii ndakatenga mota. Asi kana tiri muwanano hapana ane chake, ndezvedu tese, ngatiremekedzanei. Ko kana murume asina wakagomudireiko? Ko kana mukadzi asina wakagomudireiko? Chakakusanganisai rudo, ngatirukoshesei. Temba.
inzwi rekuti tsika rakada kungofanana nekuti BP kana kuti shuga, rekuti hazvingorevi chinhu chimwe chete. Kune tsika yakanaka, tsika yakaipa. Hazvirevi kuti tsika iri yedu yakanaka nguva dzose, asi isusu sevanhu tinofanira kuchiita sarudzo ino uchenjeri yekuti izvi zvakanaka here, zvimwe zvaakuda kuchinjwa mutsika dzedu dzekudhara zvichinjwe zvichiita kuti vanhu vararame zvakanaka. Zvakanaka tozvichengeta zvakadaro. Kune dzinouya tinofanira kutora zvakanaka tichisiya zvakadini, zvakaipa. Touya zvepanyaya yambosimudzwa ndofunga ndiNelson naye anga achitaura nyaya yekufoshorerana kuti anotadza ndeuyu yakada kufanana neyekuti chii chakatanga zai nehuku. Anditi tikada kuzvitarisa tinoswera asi hatibudi nemhinduro inoti zvakonzeresa. Saka isusu ndinoti tikagadzirisa hukama mudzimba, hukama pakati pevanhu, nyaya yehukama ndoda ibata yakadai so. Isusu tiri kuno kuZimbabwe taive nehukama hwekuti tine mhuri dzinza. Anditi asi vauyi vanoti vanoshandisa yavanoti co-family, yekungoti ndini baba nemukadzi wangu nevana vangu vandakatumbura, yakwana mhuri ipapo, zvekuti ndinotobva pano ndotonogara kuAustralia handifunge nezvevasara kupi kuZimbabwe. Izvozvo zvakakonzera chi? Zvakakonzera kuti chero ndikasangana nemwana wako Delight achikanganisa zvakadini, ndinogona kutadza wamurayira nekuti anonditi hamusi baba vangu kana kuti hamusi amai vangu. Mashoko makukutu. Tombo yakuna sekuru, kana tazviita ngatisvikei kwazvinoperera sezviri kutaurwa naTemba. Ndatenda. Tsika kuita kwakanaka kunokarirwa kuonekwa nevanhu vari munyika iyoyo, kuti uyu munhu ndo muno nokuti zvakati haiti zvakati. Musikavanhu akasika nyika akaisa vanhu mumo rudzi rwaakaisa imomo akarupa tsika. Ukaera wandenda kune imwe nyika wakandoya vabereka tsika yako kwatoya nomwana wokumusana yatova mubvandiripo tsika iyoyo. Tinofanirwa wagara netsika dzedu dzomuno dzezuva nezuva dzakanaka. Zviya zvokuti vavakidzani vanorwisana navo handizvo. Vavakidzani nokuti makavakidzana munogarisana zvakanaka. Matudu mhuri ikasumuka zvakanaka, dunhu rinosumuka zvakanaka, nyika inosumuka zvakanaka zvekare. Saka munoona kuti kana nyika ikangeta tsika dzakanaka, zvinhu zvose zvinofamba mune zvakanaka. Nokuti kurwa nomunhu chaiko unenge watokanganisa. Asi kana une tsika unoti ndasingazokuti uchadaro tichasutsana pakadaro, uye wamwe wako kuti kona kuzodaro mangwana. Mashoko makukutu arutaurwa nasekuru 9. Tine tsika dzekuchengetana muhukama, iye zvino takatapa zvimwe takutopa vana vedu vakazvarwa nehama dzedu kuti street kids. Mugwagwa wakazomboita vana here? Pane mudzimai akapfeka mateneti achizvara mwana ari pamugwagwa. Pana baba vakagara naamai vemwana ari pamugwagwa. Hama dzavo dziri kupi? Tombo yapana maikawenda. Vavuyi ava vatinoti vavuyi havana kumboya mudzimba dzavanhu vachiti imi chirashanai nehama dzenyu. Nyaya iri muZimbabwe ndeyokuti tine chitevedzera chokungotevedzera zvose zvose. Tikaona wakapfeka kepesi yake akaisa mberi shure, nesu taakutopfeka takadero, hatichagoni kuzvigadzirisa. Asi nyaya ndiri kuda kutaura panapa ndeyekuti isusu kana tiine hunhu hwedu ngatiregei kuhurasa nekuti umwe munhu abva kwaabva akauya akaita zvaanoita isitongoteedzera. Even mafambiro vanhu vakaona varungu vamwe vachifamba vachisa gumbo mberi, mamwe maAmerican rimwe richisara mumasure, unotoona vamwe vachitevedzera izvozvo. But ini ndiri kuda kuti iwewe kana uine hunhu hwako hwawagara unahwo, ramba wakangomira nehunhu hwako. Inini ndongokumbira Zimbabwe kuti patinenge tichinzi huyai kuconstitution tichinje zvinhu, handei tinochinja zvatiri kuda kuti zviitike. Mashoko makukutu ari kutaurwa, kwete kungoramba takagara. Ngatisangane muchikamu chinoteerwa dikani. Tasvika muchikamu chechina tiri muchirongwa maisamba show. Tinokutendai, tiri kuonai vakawanda vari kufarira Facebook page yedu yenyu inonzi Maisamba Show
official. Dzimwe idzi aiwa hadzisi dzedu. Ngatiendei nechirongwa chedu ndoziva kuti takawanda tinoda kutaura. Saka ngatiti gaga tichifamba nomboya pana atezvara. Iko zvino tinoona dzimwe nguva kuda iyo yatinoti social media yakanaka yeteknology zvei takaitora sekuru ambotaura pamusoro pekuti motokari dzapo tinokwanisa kufamba tichibva pano tichienda pamwe apo. Asi iyo technology yangofanana netsika toti kuda iyo pachayo iri pakati napakati pokuti isusu savana veZimbabwe patsika dzedu namagariro edu tinokwanisa kuitora toishandisa kuti tisimudzire nyika. Zvakare iyo technology iyoyo kana tisingafungi zvakanaka tinokwanisa kuitora tigotukana tigopfamvanyurana. Saka isu shoko ratobudisa ndiro kuti technology omwe yakanaka takaitora hedu kunze uku asi ngatichiishandisai zvakanaka. Kana imi vakomana navasikana vechidoko muchiishandisa munogona kuishandisa zvokurima muchitumira mameseji okuti ngatirime tichidai kana kuti ngatigadzira maindastry edu tichidai kwete kushandisa technology tichitukana. Mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Ngatizvishandisei zvakanaka nokuti iye zvino muri kuonaka zvinhu zvinobuda paintaneti zvinhu zvinobuda pamawhatsapp vanhu havachabvuma autanga kutoda kuziva ndezvechokwadi here nekuti pawanda kutukana kunyeperana kupomerana. Nhau yetsika dzedu idzi ndichidzokera pamashoko amambotaura mataura mukati munhu kuti ugadzirisike hunge wabvuma kuti zvechokwadi ndatadza. Asi isusu sevana vemuZimbabwe hatisi kubvuma kuti tatadza. Zvatinazvo zvatakanganisa ndo zvatiri kutora sezvinhu zvichativaka. Asi zvinhu izvi zviri kutiendesa kumawere. Ndikada kutarisa nyaya yewanano kwatiri isusu vazhinji vechidiki tichataura mazera enyaya ana Chisamba. Isusu vakadzi vechidiki tikapinda mudzimba nhasi ndarohwa nemurume ndamhanya kumapurisa murume asungwa ndabva ndatotuta twangu andina kana kuchedza tete kana mbuya. Murume wacho anenge achimbokurovereiko? Hatisi tsika dzakanaka idzodzo kurwa. Vakadzi vemazuvano amai Chisamba handidi kuzviisa pasafe side. Haticharemekedza varume vedu. Hatichatora tsika dzekare kare chaidzo dzaiitika. Takungoti iwe neni takafanana nyika yedu yakati 50-50. Saka baba handichavaremekedza vakauya ndabika chikafu. Ndiri kuvati aiwa chikafu icho chirapo torai mudye ndapinda mumagumbezi handichavagezesa maoko handichavapfugamira ndichivapa chikafu kuti vadye murume agumbuka nazvo taita kunetsana handitsura handichavona kunyarara. Nyaya yekuremekedzana haifaniri kubuda mukati memba yenyu. Asi isusu pane chino chikuva hatigone kukuudzai kuti dananai makadai. Madananirano enyu emhuri nemhuri akasiyana. Kune dzimwe dzimba baba vanotomhoresa mai vavo mangwanani nekapu yeputugadzike kuti mukai mai ndakuitirai putugadzike. Kune vamwewo ndimai vanoita. Saka kudanana kwenyu ngakukutekenyedzei ngakukusumudzei imimi muri vaviri nekuti tikakupai mutemo haushande. Ndoye pauri Murora. Kana muri muzvikoro vakuru vezvikoro pawanikwe nguva yekuti atinoti aya maklabhu kuti vana vechikoro vanenge vachidzidziswa tsika dzedu isusu dzekare nekuti chaakuitika ndechekuti isu pachedu chatikura hatichatodzizive kuti tsika chaidzo dzedu dzenyika ndedzipi. Mashoko akanaka ari kutaurwa nemwana nhai. Ikoko kwamuri kumayunivhesiti ikoko ngakuye kuchitaurwa nokuti kudzimba dzimwe nguva pada tinobatikana nemabasa nechi asi ngavange vakakombwa vana kuchikoro zviriko kumba zviriko kukereke zviripo. Nomboya kwamuri mbuya. Dai paita nzvimbo inovakwa inodzidziswa nekuti kana tichiti Zimbabwe tine tsika dzakasiyana siyana zvinoitwa kwaMutoko zvinoitwa Zaka zvinoitwa Burwa zvakasiyana. Saka yavakwa nzvimbo iyoyo yaye kuti kana tomboti toda kurova guva itsika yedu asi marovera anoita vekumasvingo marovera anoita vekwamurehwa akasiyana munhu oziya kuti ndonanga apa. Iye zvinotingati kurasika kwataita kunyanya tinopa mhosva kuvadzvinyiriri vakatidzvinyirira. Tsika dzedu vakuru vedu vaiziva zvakare vaipa dzidziso zvamainzwa pai vachiti chakati hachiitwe chinoyera chakati hachiitwe zvokuti vaizvarwa vaitoziva kuti chakati hachiitwe chinoyera hausagare munzira usazodai ndo dzidziso yavaipa. Saka tazosvika mukudzvinyirirwa umu ndo makarasika tsika dzedu ndo makarasika nemutauro wedu. Nhasi uno mukatarisa vana vachitaura kana vanhu vakuru haagoni kutaura mitsara miiri asina kuisa vara risiri redu. Rudzi rwedu ipapo rwuri kuenda kupi? Totarisa vana vanhasi
vane mutauro wavo usinganzwisisike, hachizi chirungu, hachisi chii, asi vane kutaura kwavo. Saka ndakazvinzwa pandakaenda kumakombi kunda andisinganzwi zvaitaura vanhu. Vana vavo vachavadzidzisei. Tochienda kunevo vatungamiriri vedu, ngavaremekedze zvakare iyo mitauro yedu. Munoziva kuti muZimbabwe mune vana vanonzi vakadzidza, vana vane pfungwa. Asi tarisai kana munhu achiita chinhu chake, kana inga kunyora zvaanonyora, anotanga afunga nerurimi rwamai, uchizosandura kuti aise zvataurwa izvi. Nyika yedu vadiko kuremekedza mitauro yeduwo, yekuti kana mwana achinga pasawo mutauro anonzi mutauro. Mashoko makuku tautaurwa nambuya 9 izvozvo mufunge ndisi tinoramba tingozvisairira kure, nekuti pamitemo tinonzi tiiteka. Kunyange iko kubazi redzidzoko vanobva vataura kuti kana usina kunge, kana pasina chirungu, pasina masvomu, hauna kupedza. Ndichauya ndozotangisa nemudzidzi wedu kana tadzoka naye. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita enyu adewatariri, tiri muchirongwa Maisamba Show umo tiri kuti kuzvirapa ndonge wabvuma kuti apa ndakarasika. Tiri kutarisa sei zvikuru tsika dzedu, magariro edu, kuti ndedzipi dzatinobvuma kuti idzi takarasika, nekuti dzimwe tinotapa, dzimwe tinoendesawo, asi pahurukuro yese yaitwa pano handina kunzwa dzimwe dzetsika dzedu dzamungatiwo vekwakati vakatora zvatakati. Handizivi kuti pari kufamba sei. Ndomboti kwauri Murora? Ndinoti chauraya tsika dzedu vabereki vedu, nekuti takafanana nechibage. Chibage unokaurura, unodiridza, unoisa fertilizer. Nesuwo vana kuti tikure zvakanaka, tikuda kukaururwa, tikuda iswa fertilizer. Uyezve nekodzero dzedu, takutomirisana nanamai vedu, takutomirisana nematicha edu muchikoro, takutomasingusa twandirova. Saka ngatidzidzei kuti vabereki vatidzidzise tsika dzakanaka, kuti dzingoramba dzichingoenderana. Mashoko akanaka, nhaye arutaurwa nechisikana. Ndiri kuya pane mukomana uyu. Munonzwa kana chibage chaitwa zviye zvawataura zviye chinomira kuti dzi. Mugoona kuti chadaira, chabvuma, midzi yadzika pasi. Imi muchabvuma here? Kana ukatsurwa unobvuma here? Kodzero idzodzi ngatiregei kudzikanganisaka, nekuti kodzero hadzingoreva kuti kana dzatinonzwa dzinotaurwa nevanhu hadzisi kodzero. Kodzero dzinouya dzekuti kana ikodzero yako yekuti uende kuchikoro asi unofanira kuverenga, ikodzero yako yekuti uite zvakati asi unofanira kuita zvakati, dzinouya dzakabhabhura kachinofanira kuti chiitwe. Ndowe pauri mukomana? Mazvita henyu amai Chisamba, maonero andiri kuita ndoona sokuti vanhu tine kuganhira kwatiri kuita, kunyanya isusu vana vechidiki. Tine zvatiri kuona kunyanya isusu tiri kuzvikoro zvepamusoro. Tine vamwe vatori vekunze vatinodzidza navo, vane mapfekero avo, vane maitiro avo, zvokuti isusu taakutoti kana usiri kuchikoro chepamusoro senge isusu vekuUZ, tototi kana usiri kuUZ hakuna kwauri. Saka hatichatodi kana kubva muno muHarare, tangotedzera zvino zviitwa muno muHarare, kana even vane kumusha havachatodi kuenda ikoko, vakungoti isi tinogarira tiri kuno tichingaita zvekuno. Saka tsika dzinana gogo vari kumusha vaya nana sekuru vanotidzidzisa zvanga zviriko, maremekedzerwo anoitwa vakuru vedu, hatisisina chinhu ichocho. Chapera. Mashoko makuku taari kutaurwa, moyo wangu unofara kana vana vedu vachitaura izvozvo. Ndo matiri kutaura kuti pane mavende nepapi. Amwene ndiri kuya kwamuri ndobva ndadzoka kuno kudare. Taura yenyu. Regedzai nditi inini maZimbabwenzi wane dambudziko rekukopa nekuchiwa. Kwekuti wakaenda kunze kwenyika, wonoona vanhu vasingapfeki zvakanaka, woona kunge zvakanaka. Woenda wonoona zvinodhaka chaizvo, wachiuya nazvo munomu. Wanosvika wachizvikopa, woona vana vakukuwara. Havasi kuziva kuti izvo vari kutiunzira kenza negomarara nekurwara kwakaipa mukati menyika. Ndizvozvo mashoko makuku tautaurwa naamwene nhayi. Munoziva kuti kudii? Vanhu vanogadzira zvinhu, ingave fashoni, ingave chi, inogadzirwa. Kune vamwe handimuzva kana chinhu chakadai, kune chatingati paizwi rechirungu tingati extreme. Kunogadzirirwa ivo vanobva vasvika kumucheto uku, kugogadzirwawo vanotanga nemucheto uyu, kugogadzirwawo varapa. Regai ndimbotora, handina kusara, ndiri kunyatsoziva kuti iye zvino muzvitaira kwakupfekwa anonzi matone jeans. Nai majinzi akabharuka aya, asi mukatarisa vanhu vaviri vatatu vakapfeka, mumwe anenge akatopfeka kunge arumwa nembwa, rakabvaruka kubvira mese muzvekuti makutoona nenduwe mukati. Handitika mugoonawo mumwe akangoti kamutsara chete tsa,
zvinoda zviri mumusoro umu zvinoburitswa nemapfekero ako. Hanzi nyika inokugashira sezvaunoirakidza. Hamusati mamboona chembere chiridzirwa muridzewe kuti mira ipapo iwe ndiri kuda iwewe, nekuti chii ndouya kwauri Temba. Shoko rimwe chete rekukanda kumusha. Mai Chisamba, ndoda kutendai nenyaya yekukurudzira mutauro, kuti mutauro ngautaurwe sezvauri kuitira kuti tigoziva. Ndaitoshuvira muzvikoro chaimo zvinana science maths zvaidzidziswawo nemutauro wedu kuitira kuti kumwe kufoira kunoitwa inyaya yekusanzwisisa inzwirisirirani redu. Ndodzokerazve panyaya yetsika idzodzi dzekuti uchiri ipapo shondororo ndakatonyorerwa nemumwe murume tsamba kunzi amai Chisamba I'm a deceased man of 46 years old. Eka saka deceased handi munhu anenge afa. Vari kundinyorererei chirungu ichocho. Taura hako Temba. Saka ndiri kuti mitauro iyoyi inofanirwa kukosheswa patinodzidza, because kana ikasakosheswa muzvidzidzo nekuitaura kunzoko hatidadi nayo, because tinofungidzira kuti zvatakadzidza ndo chazvine swagi. Anditi touya nyaya yekurera inonzi parenting iyaya. Ngatirerei vana vedu tisavasiyire nhingi. Asi ukaonawo futi wanhingi achirasika, anditika ibasa rako futi kumudzora. Asi ngatizodzorei tiri mukati memutemo, tisashungurudze vanhu nekuti ndangonzi ndini mukuru. Unopedzisira futi wadini wasungiswa. Toita chekupedzisira, tisazvidze zvedu nekuda zvevamwe. Unoona kuti muzvikoreko zvinezvi vari kutaura kuti ngatiisei inonzi sex education, anditika asi kukataurwa zvechinamwari chiri kunzi ndechasatani. Haisi imwe cheteyo here? Zvatinoda kugadzirisa kuchinamwari zvakashata, ngatindi tinozvigadzirisira ikoko. Anditika tisazouya totaura kuti toda kudzidzisa sex education unge tautaura zvinhu zvakasiyana. Ngatisazvidze zvedu nekuda zvevamwe. Mashoko makukuta ari kutaurwa nai ndizvozvo. Regai tiende pana sekuru. Shoko ramuda kukanda kumusha. Ini ndoda kuti ngative nechokwadi kuti tigadzire nhaka yatinosiyira zero rinotitevera, nokuti isusu takasiyirwa namadziteteguru edu nhaka iyo yakakwana, kusaitora zvevamwe zvisina maturo, tichichengetedza zvedu zvetinogara nazvo zuva nezuva, kana kuti nhasi mangwana kusvika rini narini. Mashoko makukuta ari kutaurwa nai. Manzwa Temba achitaura kuti kurera vana vedu zvakatikoshera. Regai tidzoke zvakare kwamuri mune chino chirongwa. Kana mazvara vana venyu vachengetei. Dzidzai kuchengeta vana venyu. Hakuna ingopa vanhu vachikubatsirai vari kwagogo. Zvakanaka kwagogo. Vari kwagogo, vari kwatete. Mwana anotoziva kuti kana raazorora handigare pano. Imbogaraiwo nevana venyu muchivafarira muchivada. Kana mavarongera kuenda kwana mbuya kwana sekuru. Kana maona musati maane nguva nevana, chimbomirai kuzvara, nekuti kuzvara isarudzo. Ndoya kwauri mucha. Kuti tichengetedze tsika dzedu nemagariro sevanhu vemuZimbabwe, zvinobvira pakuti isu tinofara here kuti tinzi tiri vanhu veZimbabwe. Zvinobvira kuti isu tinodzidawo here tsika dzedu sevanhu vatema dzechinyakare, nekuti tinozviyemura here kubvira paganda redu, kubvira pamitauro yedu, kubvira pamararamiro edu, kubvira pachikafu chatinodya. Tinoyemura here chikafu chedu chechinyakare, upfu hwemapfunde, zviyo, nyimo, mutakura, mabuwe, zvakasiyana siyana, kana kuti tinodazve kune dzimwe nyika. Nokuti kazhinji kacho ini pandakaenda kuChina ndofunga mwedzi mitatu yese ndakagara hatinambobikirwa chinonzi sadza. Asi ndaisuwa kuti dei ndadya sadza. Asi kana ndiri kunoku sadza handiridi. Ndinenge ndichida maspaghetti zvakareruka izvozvo. Asi taona kuti chikafu chatiri kufarira chatinokupa kune dzimwe nyika chiri kutidhurira. Nhasi uno mukamira mune zvitoro zvakasiyana siyana munokwanisa kuwana upfu hwezviyo kana chi 2 kg chachinzi chiri kuita kana $5. Asi pasi chigare zvinhu izvo zvairimwa zvakawanda vanhu vachidya, asi nhasi unota kuzvitengeserwa zvavo muzvipaketi. Ndizvozvo mashoko akanaka ekurudziro. Munoziva kuti kudini pamwe tikaramba tichizviti zvechinyakare zvinoita kuti vana vedu vazvitsauke. Kudya kwedu kwechivanhu, tiri vanhu handiti, tinozviti vanhu handiti. Saka kana tati kudya kwedu, nekuti kunyange izvo zvatiri kutaura zviri kutaurwa izvozvo zvekunzi dai tadya zvakati, izvozvo iko zvakagara zvichingodyiwako, asi havambozvidaidza kuti zvechinyakare. Zvine isusu mamwe mashoko atinoshandisa tinosairira zvinhu kure. Baba Gandari, mutsetse umwe chete. Chikumbiro changu ndechekuti vana vari kukura zvinezvi
ngatimirei kana panonzi pane rufu, pane muchato, pane zvirongwa zviri kuitwa musha, kurohwa kwemakuva kana zviri kuitwa zvedzinza renyu, garai ipapo kusvikira zvapera. Vazhinji mune mungori pamaWhatsApp muchingowatsura asi kuzoti mangwana wasara wandiwe mukuru hauchazivi nzira yekufamba nayo. Mashoko makuku tatoona baba Gandari. Vabereki tine mhosva, handisi tinenge tichingotora tumazambia tiri kuenda kurufu, vana vachisara, tiri kuenda kumuchato, vana vachisara. Muroro yabvira kare chingotaura chokupedzisira, nguva ida ichakwana. Tinopomera hedu vana mhosva, asi isusu vanhu vakuru ndisi tiri kutotanga kuabhusa WhatsApp. Unoona mukadzi mukuru zera rangu rino, ndinoposta mapicture ndisina kusimira, ndinotarisirawo kuti mwana wangu achaitei. Ndizvozvo mashoko makuku tavari kutaura naye. Vadikani imimi manga mchitandadzana nesu, madzidzei manzwei, pabuda zvinhu zvakawanda. Ukaona wakutumira pikicha usina kupfeka kana kuti yemunhu wakupfeka, chibva watanga wananga nekuchipatara nekuti hadzisisina kuti kwesere, watotanga kurwara. Saka ukaona munhu akutumira, ibva imamuudza kuna chiremba ari pedyo kana pane kiriniki iri padhuze. Nyaya yatanga tichitaura pano, tanga tichitaura nyaya yekuzvirapa. Ndezvipo zvimwe zvamunofunga mangasunuka kutiridzira kana kutinyorera. Regai nditore mukana uno wekutenda vese vauya vakazvimirira nekumirirawo vamwe, nokuti kana takuita zvinenge zvoendeka Temba, unoziva chiringaziva chaicho chanyanya yokukwikwidza nesu, ndine urombo chabva chatsuka chikakwata. Asi regai nditore mukana wekutenda vadare vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Temba, Mucha nasekuru, tinokutendai mese manga makakomba churu. Zvakadii kuti tisangane zvakare. Svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.